basa aridi kuita basa uchida kutamba kuda. Ndikapiwa 4 mabhaketi. Mushini madiki. Handisi vanhu vaya kuti vaita mbotambisa mabage. Kura time yekutokonyora kuti pura chibage chake. Kusori kuda kutomboita basa. Pura chibage kutambisa time. Ape mvura iri pasaidha. Mvura iri kati mayo. Mvura mayo usi. Unaita tsokonya ibage zvekuteta teta zero. Chitore chimbokumbu. Kutombozi nonoka iri kata. Namuchimisi. Jamba. Mama ndo zadze. Vanhu vakanyarara kuti ndiri 1. Ndoti ndinono. Zichito afuka. Ndiri 1. Apa maverenge maminutes. Muri dombo chairo shandiswa revi. Mungandipa chinyoro chisati chatombooma. Ngoda. Chatopera. Muverenge maminutes. Pamazori kai kamera yaita fast. Yaita editing. Ndoda kutomhanya pabasa ndoda kuita zvinhu. Mabasa hobwe kuita pambani so mumirira chibage chete. Muda kutonokohwa zvimwe zvasara. Muda kutonopurira vamwe. Kunyanyisa wada kupururwa chibage zvibate. Nyama vari kuita zvepamoto. Ngavandikasira ndindi. Mukadya nyama muchadi basa. Ndingangobvuta ndoenda kutotsvaka kwekuenda. Zvakawanda dzimba dzinenge dzikutoningirana. Tarisa ichi manje ichi. Vanhu vamwe vachiti chidiki ndo chandakumbodini. Ndinotaura kuti azvidiki ndoida kuti monyatsoona kuti aiwa. Zvombe zvaita zvandopedzera manje. Zvidiki ndo zvinotonetsa. Zvidiki ndo zvinotonetsa. Ibombo jani mwangu hadi mwangu mtangana. Challenge.